Mamka seka mebros. Tamuka kana mamka boko kwa kana kere kwa mno fumo bata jongwe mromo mchivu ya pano. Ha? Kuchichate iko neska. Ame prospa. Danda uya kunota ura kuti. Detile nyura maka pasika nare kutitikande raundi muna machumu. Ai nina antikundi. Neno uti ndudawe nda South Africa uko. Pane jandombo no manyisa manyisa. Kumba kwe mbano wangu antiti mamuzila. Eka ndamuziva uyu wokuzvara sengwa zvo uyu unongo yachingo kusira izvisukuru izvo zvide makadofu temina uyo kuti munongo gara muchingoswera muchiwachira nokubikira zvisukuru asi zvisinei kwakanaka here agbara here Florence ya kana kana akikurwara asi mai prosbaga inini ndonyatsozoti imi munochengeta masecret angu basika inini upenyu kurara mwana mwana wangu ha ukundirwat. Andi munozoti pepe yakanyatsenda ku UK zvakanaka naka. Kwakungodzingwa. Kudzingwa asikana zvekudzoswa kuno kuZimbabwe. Ndobva agaragara kubva ino South Africa. Ku South Africa kwachabva asvikana murume. Ndobva tatokandirwa otsvakirei kuno pasina 2 minutes. Hanzi aramba. Apa anenge atone pamwe. Apinda futi mune mwemba. Hanzi murume akangomutarisa anzobva kuti babei muri kudei pano. Orowa. Kusvikira arambana nemurume. Basa chairo chairo. Hanzi anoshanda kani mabhosi ese masupervisor anenge achingoti Florence best worker best worker asi mantendi yakwana hanzi anotsvagirwa mhosva obva anzi you are fired inini upenyu wangu chewa ndorarama kunoku mungataura asi kana kuti ndine mwana ari kunze kwenyika ha ari kunze kwenyika South Africa inina ndatirega ndimbonyatsonosvikira pa ground pacho South Africa ikoko ndionoti mhepo imhepo wayasikana inosiya munhu ari muno muZimbabwe yomuteera ku South Africa imhepo wayasikana ha uye zvakagozha mai Florence kungotiwo chifambi ndo zvachinoita unogara nomurume kusvika rini iwe uri fambi amen saka ini nangu zvandoda ngokudzai ndechekuti mofanira kuhwisisa kuti mhepo inovhuvhuta ende iwewo ndo mugariro wedu chaiwo chaiwo kuti tinombozwa kuti pamwe zvinombonaka pamwe zvinomboipa saka sezvo mawa kuti hakuna kumira zvakanaka imi chinde munotora mwana wenyu mouya mogara naye kuno muchigadzisa zvinhu zvake kuti zvitange kufamba zvakanaka muchiona kuti wadlei wapfekei pane kungoita mahwira hwira munoita BP mukafa saka endai henyu munomutora ndokurudziro yandingatokupai Amai prosper munofunga kuti handizvizivi here kuti imi ndimunonyanyofambisa nyaya iyi muri kundipa advice yekuti endai munotora mwana adzoke kuti mwana kurifambisa futi muraini kuti mwana waamai Florence akadzoka ndozvamuri kuda manje satani kuende kuno arusa satani akaura pa South Africa chakachaya munhu wamwari ari kuuya Kimpton Park kubva musi wa 25 March kusvika musi wa 30 March madzibaba mutumwa masanga baba wangu soko we Nyarare zvenyu zvokutaura mazita avanhu mai Florence. He? Muri kurarama munyika yepi kwemi? Hamusi kuzviwa zvatekeshera nyika yose kuti ukahwiko uchitaura zita romunhu. Unogona kudosungwa nokuda kwaizvozvo. Zvino ipapa pamakutaura mazita evanhu kuti zviite sei. Musi izvondo mamusi kwokukereke here mi bishop achiparidza vachitaura kuti chero mazita omubhaibheri chaiwo chaiwo haachatendegwi kutaura. Pakuti kwai Jona wakabhabhatidza Jesu hamuna kuwachiti nhingi uyu wokubhabhatidza Jesu. He? Vakataura wani kuti zvokutaura mazita hazvichatendegwi. Taurai nyaya yenyu musingatauri mazita avanhu mai Florence ndakumbira hangu. Ndanga ndichingotaura kuti handi munoziva vana vedava. Vanoda kutinwa. Kutinwa chaiko kuti vaende kuchechi. Ari ega hambozvifunge. Dzimwe mhepo dzinodawo kuti pambonyatsonamatwa. Zvinhu zvofamba. Kana huri urwere chaiwo. Panoda kuti pambonyatsonamatwa zvinhu zvofamba iyo mari chaiyo yekuti unobata mari hauna chaunotenga unongonzi munhu anoshanda asi hautenge kana gumbeze chero rekufuka aiwa kana ini ndichazvida saka ndini kukutaurirai amai prosper ndati kubva musi wa 25 March kusvika musi wa 30 March pa Kimpton Park madzibaba mutumwa masango inenge iri tititi mai Florence mazita ndati musataura mazita avanhu pwederai pedo Amai prosper munogonota kwemimi semu kuti hey South Africa South Africa nenhau yekuti ndowo kune mwana wangu kana vanowanikwa futi parugara kumbare iwo madzibaba mutumwa vasa ndikutaura kuti musatora mazita avanhu panapa munoda kundisungisa here magona matiza nandida kukuririkitai nechidhinha ndikutaura zvekuti musataura mazita avanhu muramba muchiti madzibaba nhingi madzibaba nhingi inonditauri mazita avanhu ini kuroko
kutivigira mhepo pano kuti ndisungwe. Endai kumakwenyu uko. Maifuro. Ha? Mati madzi baba mutumwa masango ati kudini? Ati mati tisataura Mazita. Aiwa. Mati kudini iko? Mazita, Mazita, usataure Mazita.